Trazo. Oi. Level the ribbon of Antan. In Italian. Ugu. Aiwana namba uchapa. Chese ngachigara takachena. Ngatichenese nharaunda. Pakati saraunda. Ionde nechina tisasarenda. Chenesa paunogara. Paunoshanda. Paunorara. Nepa kubuda wakageza. Simudza mureza weutsanana. Smadiri nachangira bandiri. Apa. Smadiri nachangira bandiri. Apa. Smadiri nachangira bandiri. Apa. Smadiri nachangira bandiri. Apa. Tinachangira bandiri zvirwere. Smati utsanana tichirwisa zvirwere. Tisaita sepere. Ngatishandise njere. Kuenderera mberi tingazoregera here. Smadiri nachangira bandiri. Imimi munoziva, tinoziva tese kuti His Excellency the President Idi Mnangagwa wakaloncha nyaya yekuti tinofanira kuita clean up nyika yedu, environment, every first Friday of the month. Ndozo tiri kuita. Asi nguva yakanga yapisa COVID-19 takambomira kuzviita izvozvo. Iye zvino tiri kuita launch again kuti tadzokera panyaya iyaya yakataurwa naPresident kuti ngatiite every first Friday of the month. Iwe pachako munhu, kumba kwako, kubasa kwako, munzira maunofamba, mubhazi raunokwira, cheche unopinda, uona kuti kwakachena here, hakuna tsvina here, hatisi kurasira tsvina pamawindo emotikari here, hatisi kuunganidza tsvina, iya tsvina yekuti mabhanana zvoorera zviri padhuze potanga kubhridha mamosquito, sezvo maakuziva izvinezvi kwakusvika nguva yekunaya, ende pakunaya ipapo tsvina yakadaro inobva yanyanya kubhridha ma-insects. Saka tiri kuti isusu seZANU-PF ticharamba tichiita clean up sezvakataurwa naPresident. Asi nhasi tatangira pano paheadquarters pedu, because charity begins at home. Maona tichicleana, muri iri kucleana mukati umu, vamwe vari kucleana kunze. Izvozvi mwedzi unoya hatichaita panapa seZANU-PF. Tinenge taakuendawo kumwe totarisa matownship edu, totarisa mahospitari, pamwe totarisa marestaurants, tondozvipira ikoko kuti tirambe tichiita clean up exercise iyoyi. Uku ipapo zvinotibatsira tikaita utsanana ihwohwo, ndamunoziva imi kuti 1 tikareka kuita utsanana ihwohwo ndo munoita mamosquito, tobva taita malaria. 2 utsvina ihwohwo ndo unoita kuti tiite chirwere chiya chinonzi dysentery, kana kuti manyoka, kana kuti cholera, kana kuti typhoid, ndopo zvinowamba ipapo. 3 tikairega kuzvichenesa, keeping clean, ndopo hakunetsa futi even nyaya yeCovid. Saka tiri kuti ngatirambe tichigeza maoko edu, ngatirambe tichiramba tichiita social distance, tibatsirane neCovid. Asi clean up exercise inobatsira zvikuru muzvirwere, kuvharidzira zvirwere. Mbele ZANU-PF, mbele na President Idi Mnangagwa. 2023 pasina tsvina, pasina marara. Tiri kusangana after a very long period in lockdown, and during the lockdown period most of us were not coming to work, and a lot of debt accumulated over that period. Yes, tine staff cleaners who were coming, but we are showma, like we were doing, we were operating through a skeletal staff. Then you are seeing Mashefet Barifan to be with us as we start this cleaning. Saka, without stealing the thunder, let me now invite Dr. Pari kuti vataure nesu what his expectations are, and to batai tabasa. And as you heard from Tizwa, akusi kuti tangoya kutongana then totaurwa, then after that tochitongoenda kwetinongondo mira then to disappear. So please let's listen attentively to what Dr. Pari is going to say, and then we start our work.
Pahamberi neZANU-PF, pahamberi naPresident E.D. Mnangagwa. 2023, pasi neMantu, pasi neChina. Dr. Paris. Pahamberi neZANU-PF, pahamberi nekubatana. 2023, EDF, 2023, pasi neCovid, pasi neChina, pasi nechinja, makadi makomredzes. Pamusoro nhengo dzedu dzePolitburo dziri pano, nhengo dzeCentral Committee, senior officials ese musangano vari pano, isu tese tiri pano. Nasi izuva guru chaizvo rakadeclarewa naPresident His Excellency President E.D. Mnangagwa kuti aiwa kana tichisvika mumwedzi nemwedzi first Friday ngatikline nyika yedu. It's not just Panama but nyika yese. And ndinoda kuti titende President because pfungwa iyoyo haina kuwanikwa kwakawanda mudzimwe nyika. Ukaona mudzimwe nyika tsvina yakazara but hapana program yekubatsira nyika kuti vanhu vaite conscious kuti tinoda kuti tibvise tsvina kwatinogara. Saka ini ndinofunga kuti President vakauya neprogram yakanakisisa inobatsira utano hwedu, unobatsira zvakare kugara kwatinoita nemagariro kwatinoita isusu. Saka nhasi bvumauya pano makawanda kudai comrades, my Politburo members, zvinofadza zvikuru kuti madzika mese, you are all ready to do some work. Vamwe vatobata mabhurumu vatononokera, vamwe ndinoziva kuti vane maslashati ari pachaitwa, vamwe vane mishonga yekuklinisa pasi yekuita mopo. Izvozvo ndozvo tinenge tichida kuona pano paZANU-PF kuti kana vachipinda padhoa panofanira kunhuhwirira freshness, kunhuhwirira kuti apa pakanaka pano. Hapafaniri kunhuhwa zviye zvokuti munoti kunoita akafungwa here kana kuti chii. It just should smell very fresh. And toda kuti tiite example pana yekuti vanhu vanouya kuzotivhizitira imimi munenge muri proud nazvo. Saka chii chaizvo chinonzi environment. Handiti program is really under environment. Tinobatsirana nesu kuutano. But environment zvikuru kuti unofanira kuchenesa musha kumba kwako unogara iwe. Hazvisi zvekutombonyara kuti kana wauya kuno ndopo wakachena, asi kana wauya kumusha kumba kwako waona tsvina around. Saka number 2, workplace ndio iripo nhasi inenge muchitaura kumbedzo. Ndinoda kuti tikwize panapa. Workplace should be seen kuti environment yaclean kana kuti. 3, vari pano ndo wanoenda kumachechi. Machechi mazhinji ukaenda kwa anenge akaklinwa zvakanaka. But masurroundings acho anofanira kuklinwa zvakanaka. 4, kwatinofamba, mabus stops, roads, and iye zvinotava kuti no to open defecation. No. Iye zvinova chirimo masendiraini mumutaundi anonzi masendiraini. Haifiridzita hayati masendiraini. Kureva kuti center line. Iko kuseri kwekuti tiri kuona vanhu vachiri kuitira tsvina ikoko. No to open defecation. No solid. Part of solid also liquid. Liquid waste inoreva weight, unoitira weight. Sewage inofamba, that's liquid waste. Saka ndo zvinenge zvida kuti zvigadziriswe izvozvo. Solid waste neliquid waste. Ende isusu tiri pano kuti tizvigadzirise zvese izvozvo. Saka zvinoreva weight, vomitus, zvotinorutsa zviye, vamwe vanongorutsira pese pese. Zvinobva mumuviri medu, anything that comes out, whether you are a man or a woman, chinenge changobuda chinofanira kundoraswa. Tinoziva kuti madzimai every month vanoita izvozvo. Part of that waste should be disposed properly. Not ungoti pese pese, properly. Ndinoda kutenda madzimai ukaona panapa it's very very clean. Hapambonyadzisa. You are very very pleased with that. Saka zvikunzi nenyika ino ngatifundei kuti waste yese inofanira kudisposwa kana kuti kuraswa zvakanaka. Asi ngaidistinguishwe kuti mabhodhoro pawo
plastic pau zvoitwa recycle. Ndozvaakutaurwa manje, let's recycle this. And as you know, a lot of the water that we drink is recycled. Imvura inenge yabva muna manyamu muine tsvina zvekuti dhu, but yogadziriswa yoitwa recycle. Izvozvo tinoda kuti zvizivikanwe izvozvo. And zvinonzi let's adopt a business model. Pamwe vari kuti dzimwe nyika dziri kutoita mari ne-waste. Whether it's mapepa, whether they are recycling mabottle, it's a business. And toda kuti mimi fanira kuti department webusiness just encourage us to let's make it a business. Waste is not waste alone. It can be made into a big business. And tikuda zvikuru kuti zvisaitwe nemitete as individuals, but tikuita edge isusu eZANU-PF. Wa edge corporate, corporate vanana Coca-Cola, corporate mahombaya kuti vatore this program to heart. Individuals, corporates, church, kunaenda mapostori kwese kuyo kana uri mupostori ndikuona kuti tinawo mapostori akagerwa musoro akawanda fanana. Kana uri mupostori ko tinoenda kuyo kunonamatira kumasowe kwese all those places we should be able to look after. Asi ndiri kuita edge zvikuru, please clean your homes. Atifanira kuti kana ndanzwa ndakambodaidzwa ino chiremba kunokuti arwara uya nosvika pamba pacho una very clean, very clean. You just get encouraged. Saka we hope isusu tese panapa in that mode to clean up. Diarrhea, cholera, dysentery. Don't go yacho ino kana tisina kucleana zvinhu zvedu zvakanaka. Saka let's do that properly. Saka nekupedzisira COVID-19 ichiko pano nemuchitaura kuti vanhu ngavabatane. Aiwa zviri kutonzi vanhu toda social distance. Toda kuti vanhu vasiyane because it's still there. People are still dying from COVID. Yes, zvinezvi tiri kushama kuti are we now getting a second wave? Because my numbers edu akukwira zvakare. And the Minister of Health vakataura kuti please haisati yapera COVID. Let's observe the same things. Wash our hands, social distance, and kufara ndikuona munhu wese akapfeka scarf zvakanaka kuva kuti vakakavha mhuno vakakavha muromo. Even kana uri mulift, vamwe vanoti kana uri mulift haiwa ndingazarirwe. Everyone ngatiite cover your mouth and your nose, and especially in crowded places, especially in public. So don't be shy to be a leader in cleaning. Everybody, every home, every baba, every amai should feel it's part of their duty to clean up the environment. Pambele ZANU-PF. Pambele ZANU-PF. Pasi de China. Maita yenyu. And